Thank you.
obey in all things your master according to the flesh. My master according to the what? Kureba kuti vamuri kusevedzera panyama pano munemi here kukuye mulungu wakaushandira akazi muteerere not with eye service as many prisoners but singleness of heart sevedza nyange asi nyange aripo shanda shamira mwari vakomana yakanga vakazviisa ipasipepaoneveni varume idai vakanzi venu musavashungurudze mosaiti musavashungurudze madzibaba regai kugumura vana venu zvakanyanya ehe imi vanosevedza sevedzai semuri kushandira mwari sekwete seuri kushandira mwari hanzi yezvinhu zvinofadza mwari pana ribato yenyaya yangu yandirikutaura panapa ndoda kupedzesera nevhesi yekuteerekui zvose zvamunoita zvese zvamunoita muzviite mwoyo wose muzviite mwoyo wose sokuna ishe sokuna ishe musingaiti kuvanhu musingaitiri kuvanhu wazvinyararana muchiziva kuti muchapiwa naishe mubayiro wenhaka nokuti munoshandira ishe kristu okay mukadzi ukazvisa pasi pomurume wako murume ukakudza mudzimai wako hanzizivai kuti muchapiwa mubayiro naishe ari kuona kuti muri kuteerera zvakatataura here hamuwani mubayiro ichibva kuva hanzi muchapirwa akaamai muchapirwa nani ndosaka uchiona murume agere mushe mukadzi wake nemhuri yake zvakanaka vanoropafadzwa namwari aaaaaaa vanadii zvavo vanoropafadzwa namwari nyange muri akosevenza kumurungu kana kumunhu mutema achishanda seari kushandira mwari kwete seari kushandira munhu anopedzesera akomborerwa utsinye hahuna pahunokupa profit hanhasingiri kuparidza vaoma hanhasingiri kuparidza vaoma ndozvitaura zvangu mwari uyu haakukambaiwa kuti uri mukristu tsotsi mukristu chii siyana nechitsotsi majaja anotonga tonga sokunge mwari ari kukuona mapurisa shatani masoja vafundisi vakaivasareni mukasi wekuzeni aa zoziva kuti neteritoriyo usangoite zvokutamba iwakomanasitiri kubaridza unondiona ndichipamba nehadzimai makutiricho uri kureva kuti munyika umu hamuna madzimai ndine mabhaundara andisingatenderwe kudarika ndikaadarika ndimobigwa penalti unobigwa chii ipako unenge wakachenjera vese vari kuhura vakanditarisa muno unofunga kuti hapana kuona wakachenjera asi kuna mwari aiokuona kana akukupa mapenalti ako amandiri kuzama kuparidza haleluya kundini kadakudangereka bhaibhuri panenge mufundisa kwauya kuzondiona nedare rake ongorufwei
Friday morning. Swear as well. Then the ball turned. That comes here and looks up to where I went. And he said that to him, Lord, thou knowest all things.
that kind of thing Jesus said about to his people. He desired to say, listen, Jesu, I desire case open your Peter. Did that mean that Jesu is the same? Peter, Jesu has said about to his people. Peter, come up by Jesu, come back. I want us to untie our chains.
toda kubisa jeni kutakatisunga mani na wakati sunga na mashako hako na kinumeri 1426 and the Lord is speaker to Moses. Jina Jehova wakachawa na Moses na Aaron yaka akati akati hukama hii ya kaipa achatamba haichini minutila mshika hawa mshala we have to this evil congregation which mama against me. I have been dead to bear my limbs. That comes from the new church of our life, I said. How many of you are not? Utiqua. Shanzina Chebo. Shanzina Chebo. Shino Pash. Truly a guy. No man of Hamu. Said the Lord. Says on the Catalan of the Zed. As you have been spoken in my ear. Jesus, I did a preacher. So I will do to you. Mare akushikira nani? Ale kufikiro says andicharama ini andi. Mashoko awakata mura. Mosha ndichapikira wakata. Akau. So wakati.
И вы снимаете телефоны. Май, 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 катар. Питаться тут в Магадане. И не будете май, май, не давали. Гапливый салфут, попути. Вот и май, тихо, лисе. Вот и май, тихо, лисе. И это спокойно. Hallelujah.
バカでしなんで言うのなんか言ってすればいいですそれでニャンサーはいつもニャンサーはいやですレイズがベレレレイズはレイレイズがベレレレイズレイレイレイズフィラウンドカーナンガベレレそれからあの人がどんどんなプリンが頼むにしてたのそれは自分の違いの意識だけもええやろって言ったんじゃなかったのえなおの夫婦だだからそこなこは見れたこわるにこわないだらはいみたいなもすうかおとおらん中心とザーッとしかそれからおめえだあくそのじかちかっかけてるなかっこいいとかあしつまいわけありんじゃろつらーやこりさんのフラワーオリさんもまあ、ちゃんと分かってきて、どうもたれる。あそこのもてーな。間違ってねえ、てーねえ。バランがうちに、なれれれちゃえば、なこの検査を見てる。でれれし、でにヘルティー、えらく、シャイナ、ワンリッジ、ガリスカムリポン。E na Índia, lá no Índia, ele me estrava. Ele me avançava. Mas em vez de não mudar a cachorro, o bongo vai para a mansão. Se me matar, se me... Colesterol, alta de pressa. Zito, zito. Ah, calma demais. Eu já não vai ir a gente que é mais lindo da cima. Aleluia. Chama de bom de tal, o braço de um pau bem. Aham. Neném, levanta as máscaras. Are you with me, Jesus? Are you with me, Jesus? I've been rambling on the long before. I shall take care of you. Shall prosper. No before. I shall take care of you. Someone weep on the outside place, you know. If you weep on of barrenness, if you weep on of poverty, if you weep on of miscarriage, you know. He was. If this weep on will not be prosper. Weep on of sickness. Ah, the root of us is living. He talked about the last of the ghost of o fraquinho, e tu viva o povo, you will not prosper in this house, you will not prosper, you will not prosper, you viva o sickness, you will not prosper, viva o barrenness. Vai ver o nosso, o cativeiro na vida vai sair, se sinta ver ele, vamos ver se vamos tomar uma boca. Às vezes, chamaram já muita orelha de elas para as gerações que já mas fez bom, mas não há um tanto aos tantos. She was married. A frente a 10 years a sina mãe. Aí com o homem. Ela já está na verenda, vai vir, para cá em si. Para de qual forma, não há nem que se sinta a ele. Every morning is another company to be ready. The band of Israel, the company of Gabriel of Gethsemane, that a weapon of barrenness, you are not going to prosper. Weapon of barrenness, you will not prosper. The company of Gabriel of Gethsemane, the kind of a way in war, come and feel the air of Shemena, the kind of a way in Shemani report. E com a mulher que ganha na cabeça de tudo, o voar a gesto, dá pra confugar o maninho, pra cá de maio é machurado, de te tocar em volta, mas não há uma cara de bambuinho. Esse é o fragmento de cada mistério, de cada nada, a cair de uma mão, de se cana, de cada nada, a cair de uma mão, com a mão, é muito terrível. A união do grande Papa, o Pai, grande Júlio. Amém! O Pai do Senhor.
Ah,
He saved that in the greater here. He saved what? I'm here. I am the greater here. This was the power they talk for you here, the greater here. Yang pun pasti cek.
А ты нас это научили. А сколько ты делаешь, чтобы она уношика сама? Сразу, а, писали, я бы на кайни с ним ум. А, привет. А всегда нас было умать, и тебе будет интересно. Non, quand on a continué, là, je ne sais plus où la cité était là. On fait quoi pour nous chanter? On a appris dans ce groupe de réunion. Et on a appris pour réunion. Après, on a dit, pas ça, on ne va pas tout. Chacun jour, on ne va pas tout qui guérit. Après, on ne va pas tout. On ne va pas tout à l'heure, mais on ne va pas tout. Mais je ne va pas tout. But now, Shokuraman, Mumarikano Shikuri Shokurao, Shikira Naizi. Akunani Mokuki Akuma, Risen Akuketa Shayatu. But that's what she didn't know, she didn't know. Ah, she said,